ndovakabereka mhondi yekutanga vakwamwari chevashaya vakabereka mhondi yekutanga. I don't blame them zvangu nekuda kwekuti ndine karumka ndinovasira kedoubt nekuda kwekuti munoziva kuti Adamu naEva vanobvira vambopawo mwana vanongosikwa vari vakakura. There are things you understand by experience, no matter how intelligent you are. Why? Because Adam anobvira ava mwana, Eve anobvira ava mwana. Saka kuti vakontrolevana kunonetsa nokuti avazive kuti kuva mwana kuita sei. So pavaiti vana vari kutamba vana vaitokondana. Havazvizive kuti kana pachikondwa munhu vana vanoita sei. So I don't blame them much. Vanobvira vavawo vana kuti vakapiwa task yokutarisa vana ivo vasingazive kuti kuita mwana kuita sei. So zvakatitaridza kuti pane panoda experience ndoafarira, but danger iripo ndeyekuti they will end up vasingarespect maelders nekuda kwekuti some they are so gifted nekudii, but one isingabviswe experience. Samuel wakadanwa naMwari pacheche pashiro, but munoziva kuti Mwari vakatoita tsika yekuti vakakomba voice remukuru wepacheche ipapo. Ndo zvaita kuti Samuel amhanye kuna Bishop Eli achiti mandidana. Why? Nekuda kuti dai Mwari vakamushenza nevoice ravo saMwari anga asingaende kuna Eli. Wozvinenge zvakatosiyana. Vachakapa Samuel kumhanya kuna Bishop Eli, Mwari vakakopa voice remunhu ari pacheche ipapo wavasiri kutaura naye, ivo vachishenza munhu wavakuda kutaura naye. So Eli ndiye wakazoudza Samuel kuti ari kukudana ndiye Mwari. Kana wadanwa unoti taurai tenzi kana ndakateerera. In other words, Mwari vari kuti kana Samuel ndakudana ndakushanda newe, learn to respect Eli as your mentor. Why? Nokuti Eli haasi kudanwa, but ndiye anoudza ari kudanwa kuti ndiye Mwari. Zvorati Eli by experience he knows the voice of God. But Samuel nokuti he's still youth, he's still young, haazive Mwari, but ndiye akutaurwa naye mazuva iwayo. So tine vanhu vokuti Mwari anotaura newe but haumuzivi. Unotoda asiri kutaurwa naye anomuziva kuti akuzivise kuti ndiye uye ndiye kutaura kwake. So Adam naEve vatadzira Mwari mugadheni, vakaburiswa mugadheni. Kwavaigara mugadheni ndokubva vaburiswa, ndokunobereka vana vaburiswa mugadheni. So vari kuberekera vana murong environment isiri original plan yaMwari kuti vagare mujungle, vaigara mugadheni. So zvakuda kuti vambogara pasi nevana vovaudza kuti vana vangu muchiona tichigara musango kudai hatisi type yemusango. Pane zvatakangokanya tikazouya kuno originally kwedu chaiko kugadheni. Kureva kuti vanofanirwa kunge vane a garden mentality although they were born in a jungle. Vanofanirwa kuva nepfungwa yekuziva kuti kuna kusi kwedu pane yakatambika kwedu chaiko mugadheni. So mutende akashaya original information anoita set of forests ina mistake preach. So street vanoparidzira vanhu vakasiyana siyana. Munhu akayakwadiri zvakuti ndina matire ndikuda basa because Bible inoti munhu anodya chiziya. Unoziva kuti shoko rero muBhayibheri ririmo, asi kuti ririmo zvaita sei paitukwa munhu. That's not the original plan yaMwari kuti munhu ararame out of sweat. Sure, ukashanda you can sweat, but you are designed to live by grace although you sweat. Nokuti kana paitukwa munhu kunzi you eat out of sweat, kana chiri chituko iri punishment, which means the opposite was the original plan. So people who settle for punishment or ignore the original. Number 3, because Bible not to charge kachesia wakakota pa punishment iwewe. Wadi ungotangira kwa zvakatanga kuti munhu nyangu aishanda mugarden aidya out of abundance, out of grace. That's why unoona kuti munhu paakasikwa naMwari achiswa mugarden anotanga kushanda, akatanga neoff. Pende off munhu anoti. Which means munhu wakatanga ne-eating not working. Anotanga vachiverenga umaverengira later. Munhu akasikwa ndokubva atosangana nesabata ndokubva azorora. Kuti akatenda kulunch, akatenda supper,
asata wenda Christ. So chakatanga eating not working. Same whatever designer that water. Baruda kumurati provision yangu akusimu kushanya papa. So mundu akatatsira mwari akurarama zviri mu punishment. Saka munhu anobva kukotera pe punishment madhumba anorepa. Kuti shoko zvitorimo kuti unodya cheziya. It's unfortunate mazuva ano unotokuti original information you don't settle for less. That's why I love Moses. Mwari vachitaura nhau yeExodus Genesis 15:14 ataura naAbraham. Vanoti vana vako vachava nhapwa muIjipita asi vachabuda. Ndokubva futi mabudiro. They will come out with great substance. Why? Nekuda kwekuti Pharaoh wakazoronga imwe Exodus isiri original. Yaiti kuna Moses budai asisiyai munhu. Airamba ndiMoses. Why? Because aiziva kuti kubuda ndizvo katika budiro akasiripa. Moses une original information yekuziva kuti inonzi Exodus chi. Hachisiye kuti tunoenda tosiya madzimai, tunoenda tosiya vana, tunoenda tosiya mombe. Mwari vakati vanhu havachabuda with great substance. So pane kubuda nekabudiro. Yekuti so long life haisiriyo. There is a kind of life designed by God for believers. Aiwachikuru kufema, pane mamwe mafemero asiri designed for you. So after we vanogara pasi udza vana kuti vana kwedu chaiko chaiko kugate kuno kwatiri tinedza takangotamba tikangokanya mudhara basi tine kwedu chaiko chaiko. Vana ngavave original information. Saka danger iripo ndeyekuti mukasaziva wako mwana unopiwa futi mwana asiri wako ende akafa. So vana vari vari is just a simple picture of Christ. I am not too much nature. Why? Nekuda kwekuti Jesu wedu akafa, which is true, but akamuka. Kureva kuti church haifanirwa kugumira pacross. Church inofanirwa kuziva kuti pacross it was a passing phase. Kwaari izvezvo hapasi pacross ari ku right hand of the Father. Which means ndaakuoperate ndine mentality kwete yecross, but yekuziva kuti akadarika nepacross ndaakuoperate ndine information yekuti he seated on the right hand of the Father interceding on my behalf. Pamchinji ndofuka akaita mawazi mashoma. Andizoti akaita mawazi mangani, but just a day pacross anga atodarika. Akangoenda ipapo ndokubva akaenda ndokubva. Saka wakaipa anoda kuti church igumire pacross. Saka uchiona sometimes masiku echurch anoti kuma cross. Vari paakafura napo kwete kwa. Peter anaona kushinja. There's nothing wrong with the cross. Sure akadarika ipo, but unoza danger yepacross manje. 503. The devil akakopa zvecross. Chasingagone kukopa resurrection. Fortunately, I've been to Israel. I'm just off the ban about 6 months. I've been there. That was witness. Church means way. Apa, the matzotsi akasvika apa. Aisi nyaya. Pane nyaya. Ndepekuti aripi nhasi kuita kuti akafunda nekupi. Pane basa rakabatwa apa raakumirirwa mumanifestation yaro abva ipapo. Original information kukereke haifanirwi kugumira kuna Jesu akafa, nokuti vanoita zvemudzimu vanotendawo kune vakafa vavo. Kereke ikagumira pakuti Jesu akafa inofa. Yakudawo Jesu mupenyu, nokuti mupenyu ndiye anoita zvinhu kwete akafa. So adayava imwe chechi yagumira palevel yekuti takafirwa naJesu. Cross ipicture yepain. Marwadzo arapa. But after the cross pane crown. Kureva kuti takufanira kuoperate tine mentality yeking yeumambo
picture ari pacross vakatora minzwa ndobva vagadzira inenge headstone, a crown of thorns, vakaisa mumusoro make. Adamu wekutanga akatadzira Mwari, Mwari vakati kwawakuenda kuchamera minzwa, which means Mwari havana kubvira vatendera minzwa kuvapa nyika, but misikadzi wemunhu yakakodzera minzwa kubuda. Regai kutaura zvinhu zvinenge zvinokuvhiringa mishana. Unoziva kuti ivo Mwari havana kubvira vasika Satani. Chinonzi Satani haisi creation, rebellion. By creation, vakasika angel yenzi Lucifer. Paakava rebellious, he became the devil. So uyu vabecome kuva created. Alright, Mwari haana kusika zvidhakwa, zvidhakwa zviriko. Zvinzwa manje. Kudhakwa ichoice, haisi creation. Handidi kuzvinyanya, ndinozovesa. So amai havachinjirwa ndokubva vapiwa zvisizvo, asi zvakafanana neizvi. Pane paunorarama life isiri yako, nokuti yako hauizive. Kuda kuti vari kuti taita dhipa now, tiri kuandastenda kuti zvawakatakura asi zvako izvo. Kuna kutapudza, iwo ndokuremerwa kuti unomutsaura rufara padza. Sakune vanhu vane tsika yekutapudza vanhu zvinhu zvavo. Nai kumanzi uchiremerwa nenyaya yekublaza nguwaiwaya padza. So kune mwe nhamo yonenge wakatakura inotooneka kuti unofanirwa kunyuma kuti itaipe yenhamo ichitell. Ukatarisa basa rakabatwa paCalvary, woona zviri kukuremera zvacho, unofanirwa kuzoenda papadera. Iyi haisiriyo. So tsotsi rakaba mwana rikapa munhu mwana. Oza ukabirwa ukasirwa usina, unokasika kuziva kuti ndabirwa. But ukabirwa ukasiwa uinazvo, unotozoita kuudzwa nevamwe kuti makabirwa kai. Pane paunosvika kugamuchira upenyu husiriwo, nokuti ihwo chaiwo original hauzivi. Akaba mwana ndokubva apa umwe mwana. Zvanzi mangwanani, early in the morning. Kureva kuti zvinototora chiedza, which is light, which is the word of God. Kuti unyatsoona kuti zvinhu zvinofa but izvi zvafa zvisi zvangu. Why? Because it's really easy to settle for the one who is dead. Nekuda kuti unobata mwana pamwangofa wenguva. But akasvika paakazi Rebecca aine pamwiri, akamubvunza Mwari kuti nhumbi indamarwadza, kunoti wakaziva kuti kune labor pain. But he paid haisi labor pain because mamanzi achiri kure. Mukadzi akarwadziwa nepamwiri kana mazuva akwana nemurume wacho anofara, anonyemwerera achitokuda kunzi kuchipatara kuti adzimai wafunga kuti vakurwadziwa wena dzinyemwerera. Why? Unoziva kuti iyi pain ndeyekuti tichifara, saka anofanira kukasika kufara. Kuti vari kurwadziwa unodzinyemwerera kuti vakurwadziwa zvaita. But kana vari mu3 months vakarwadziwa ukanyemwerera watomuroyo. Rebecca warwadziwa ukati Mwari sei zvichidaro mandiri. Kuna kuti nhungu dzinorwadza but kwete nenguva yandiri. Kosa kune dhimoni rinokushayisa basa, rokunyembera kuti nyika yacho haina mabasa. Richitora advantage yokuti wega unofunga kuti nyika yacho but uriwe. Andakati ukaenda pano uchitsvaga basa unosvika pakanzi no job. Pese pakanzi no job pabasa. Vanenge vachingonyara kukudzokera ako ngorisika. Hapana musango makanzi no job. Wana pese pakanzi no job pabasa. Sitwa wakaipa unotora advantage yekuti unongoti inyika yacho havasi kuroora, mazuva ano havasi kuroora. Yeti Saturday wakaona mota inge ine mabhaluni. Kwakaroorwa munhu Saturday achapfuura. Atiwa kana zvapauri anongoti mazuva ano havaroore. Enda dhipa. That's all I know.
tikati statement rekuti mabasa kuna mabasa ari kunetsa inoda kuenda deeper a little bit. Why? Because ndakavhura Sunday mewo ne Sunday ndikanzwa kuti kusimulance kwauchidiwa engineer. Saka unofanira kuti mabasa etype yangu anonetsa. It's be real. Why? Because izvo zvinokupa kuimprove. Wakaibada kuti blacksmith mabasa akunetsa aiwa etype yako hawanikwe. Because kune mabasa akutsvaga vanhu mukore uno. Ndakati ukanzi zviri sei haufanira kuti zvakaoma. Hausambasada umirire vanhu. Unofanira kuti ndakaomerwa. Why? Zvinokupa challenge improvement. Saka vamwe zviri kuita. Kuna vamwe zviri kuita. It's unfortunate reality in life. Kuna vamwe zviri kuita. Munguva yatirino kuna vamwe zviri kuita zvakanaka. Ukaona mubucha mune mazondo mumbeche ngeni. But kune vakaronga kukupa tsoka. Mukore uno. Haisi mumbe last year, this week. Kuna this week kune vakatora zvinana vakakupa tsoka. Life ngaisi pakona pekuti wega unotaiwa Mwari ndakuda kuti zvangu zvichinje. Uyu akafa asi wako. Ichokwadi vana vanofa. But ndakatarisa akafa wacho. Pane zvitunda zvinoda kuongororwa. Hongu varume vanonzi vanonetsa muwanano but uyu anyanya. Jesu akataura nemukadzi ndokubva muti ndomushedza muromo wako ndokubva ati handina. Iye kumba kwako nemunhu. Jesu chokwadi pawati hauna nokuti ariko asi wako. Ndakati profesi yende iri deeper. Kuprofita munhu ane murume kuti hauna murume. Iye obva atobvuma sho kuti ashiwa handina. Iye aine munhu kumbawo. Chirungu ndochakaita zvakanaka because akati boye exchange yakaitwa. Panoda kutorwa advantage yekuti kana uchioperaita mudarkness weignorance you settle for less. Unongoti zvazviri ndizvozvo ndoupenyu hwacho. Aiwa, we are waiting upon the Lord. Yet yako haisi waiting. Yato spirit of delay. Yo wakatsvagira scripture. Saka ndakanyanyopata akanopa mavhesi. Paitemu kwa Jesu na devil akasvika paakakota scripture Psalms 91 verse 11. Kuti svetuka nokuti haatendere tsoka yako kurovera padumbu. Svetuka. Jesu akati kuti aiwa zviri motosvetuka zvemubhaibheri ndizvo zvandoita. Ndakangonzwa mumwe achiti toita zviri mushoko. That's a lie. Ukaita zviri mushoko unogona kutokuvara. Shoko ngarikuite zvaunofanirwa kuita mukore uno. Alright, hamuna munhu angarine kutoko. You believe God for one. Vanga vane mbudzi vanhu. Zvotokona kuita zvemushoko ufanirwa kuva nemakwai ako nembudzi dzavo izvizvi. You believe God for a car. Marichester yacho wangane ngoro nemabhiza. Hauiti zvemubhaibheri. Unoziva kuti Lot akarara nevanasikana vake. Zvirimo. Hamuna mucharara rini. Handinena zvirimo. Bible rakafanana. Bible rakunoti you must rightly divide the word. Rakafanana nefish. Fish inonaka patauti zvese. Unobvisa midhorwa. Ukarova zvese unokuradzwa nezvakanaka. Exchange yakaitwa iyi yakatorerwa advantage yedarkness. Darkness inorepresenta ignorance. Hama dzangu chinonzi revival haisi revival kusumukirana. Rumutsiridzo. Zvakafanana neblack and white TV, pakauya color TV, black and white haina kupandukirwa. Improvements. Color yakazoudza vanhu kuti sheti ndeyeblue mavharwa nguva refu. Okay.
original truth. Vanopiwa zvakafa zvikamuchira. Ichokwadi shoko rinoti we don't follow miracles. Hatiteri minana isu. But era kushaya minana. Why? Because if you believe, signs and wonders will follow you. Saka kushaya minana munofanirwa kurwadza church. Original truth. Nokuti rinoti, if you believe, signs and wonders will follow you. Saka kuti yenda hatiti zvirinana, hatiteri minana. Mutori mufuti. Nokuti iri kushayikwa. Haitererwe patikasatera takuwara. Those are no original info. If you believe, signs and wonders will follow you. So kusatera minana makagona kuishaiwa murutadza. Kushaiwa kweminana muchecha haisi guarantee yekuti muri right. Isaini yekuti kusaterwa kwazvo murikuenda kusiriko. Hatiteri mamiracles. Ukuita mamiracles hatendeko. Iyo yekumashaiwa futi ndamusiri wari tinayo. Nokuti rinototi signs and wonders will follow. So mukasatera magona, mukasaterwa manyura. Icho chingachikubhora kusvika wati Mwari itaiwo mukereke mene. Amanda, ndikutunge. Ndangorova pa original information church. Because pane pamunosirwa zvakafa ende mosvikamuchira. Tazvane basa resawa namopanyika rigari kudenga. Ine muchiti thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Usatera inotinungira netuzivo twacho. Kunoshamisa ikopo hakuna mutoro. Wapedza kuimba yoti thy kingdom come. Thy will be done on earth. Kuti kuma kundokwe problem kundokwe rugari. Original information. We are not heavenly minded to be earthly useless. We must make an impact on earth. We are sons of God. If you put a movement, you know, we are not what you are. What is the fun of poor? Tashwa shaka afeja si jebish. Isu wa Kristo nuna matamani. Jipano fana wakitika jenu shupiri bana. Kweto taiwa mananga bine kwamo faingo shigamuchira iwa inguwa. Kune zvinoitika nokuti munguva yacho hamusimuziva zvinofana kunge muchiita. Original truth. Plani ya Mwari yakamira sei. Wakaipa zvaanoita anorova exchange. Chechi inopiwa vhangeri rekuti zvichanoita mushi. Haisi kupiwa vhangeri rekuti ngazviite mushi. Yeti Jesu paakauya yekuti tienda kudenga haisi nyaya. But yekuti denga ruye kuno ndo pane nyaya hombe. Satani iyo ndo yaanoya inomupowa manje. Yekuti thy kingdom come aide. Yekuti uende ugara kana problem nayo. Why? Because akatoikundikana paCalvary. Mbavha yakatonzitubeta. Kwete bishop. Kwete mwana wesakaro. Mbavha yapedza kubira vanhu location yobva yapinda denga. Saka Satani anozoona kuti kana vakadiva nongoenda. Because denga ichoice. Ukagamuchira Jesu sashana muponesi wako. Ichoice. Denga ichoice. As lifestyle yako pano. After we make a choice a good life, you need to fight. Okay. I love one paolo timono pano yapanyika no yakapfumbata unotanika akabata zvikosha zvake. That's one side of the story. I'll show you the other one. Kupfumbata side of people who are going to panda feedback. Aspekutapa. To fight. Unoshika na sikuri utinza leo wakaita dzimenya dzinotori kwendeni. Pano panyika. Unoshika zita rako rakatambwa naro zvokunzi aurorwe iwe uchiri kachechi. Unoshika pakataurwa zvinhu pamusoro pelife yako nezita rako. Saka pana pa battlefield. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Paul achibata anoti hatirwi nenyama neropa hazvirambidze kurwa zvinongorambidza chekurwa nacho. Unoti kana watoya pana wato muKristu fight dega. Chinoti pakaberekwa Jesu akanomira zvakanaka.
isu tichifarira kuti Jesu akaberekwa, kune vanhu vakachema pakaberekwa Jesu kwakafanana. Why? Because mambo aida kuuraya, Herod aida kuuraya Jesu. Information yangapiwa ndeyekune mawise men yekuti tiri kutsvaka mambo aberekwa. Saka aitozva kuti patu vanoti pana mambo. Saka pese pane chekuita neumambo pane rufu. Don't relax. Heda womeso nokuti namatira pakona pako 2 minutes dzako watopedza. Unozati vhangeri 1 rakaparizwa ka3 Jesu achiripita asingachinjendere prayer. Akaenda kwadzidza kuti mukai munamata. Uye udzoka mukai munamata. Aiwa 1 sermon mukai munamata, mukai munamata. Anoti ndiripo, but apa panguda kuti munhu amupfuga mawa. Haana kuti hararai, dharari, kurarai, the men of God is around. Akati mukai munamata. Why? Because mukasamuka muchinamata, muchamanya. Pane vakomana vari kuya manje manje. Ende vakomana vacho pavakauya vakatiza ndovanga siri muprayer. Jesu anga anamata ane revelation yekuti akuenda pacross anga ready kubatwa, but Peter anga asiri ready. Zvichida chaita kuti ana Peter vasamuke vachinamata vanga vachine mabhemba avo. Chaiusanamata ndongo une bhemba racho. Wozi kune zvinotevera. Original information is valid. Kana wane original information wakugona kufa kuti chinichi hongo zviriko kuti basa rinopera kana maperere basa rawo asiwa. I need to fight. Vana vanoberekwa, vana vanofa, vadada kuvheta chitunha chacho chandinacho ndiye mfano. Mind of what is ayo wasopera zvindere kuti unospenda mari. Wopedzera wakutora bhopo ichiweka kuti yapera sei. Unozozva kana pakubirwa pana. Ndingatenga kuti kubirwa kuripo. Ana munhu sika kuda kuti akuweka ega pasi. Unozati even munhu wadoresha pane munhu wokuti akanwa. Ganzo notakawanda, ndi one patakawanda, mariro anokuita. Kune vanisiri kuona vanoti join and ngaro 2 crates in 1. Zvinotakawanda. Original information ukava nayo, you don't settle for less. Time has come for the church to rise and wake up. Tochaka kuti Mwari vanoti kudini shoko izvo kuita zviri mushoko raMwari hakusi kupanduka. Usavhundutsirwe. As long uchiita zviri mushoko raMwari ndokuita zvinhu chaizvo. Luke 17:11. Pane maperembudzi vakadanidzira. Vanakomana vaDhavhidhi tidzorewo kuona. Vachienda vari munzira. Wani ndokubva adiscover kupora kwake. Ndokudzoka achiuya kuzotenga. Jesu ndokubva abvunza adzoka wacho kuti ko vamwe varipi. Yeti information yaataura ndeyekuti endai. Haana kuti go and come. Akangoti go and show yourself to the priest. But akadzoka ndiari kuti ko vamwe vari kupi. Yeti vaenda vanzwa zvataurwa. But vari wrong nokuti vanzwa. Osa kune level yemanzwiro ako ari wrong but uchinyatsoonzwa chaizvo. I related this example patagara kudongosha kumushatenda kuti kwambiya vangu vanoita zvemagarden sata inoswera kugarden aida rakabika saka boys takawanda tairara muchikicheni so gugu vaiti vakauya usiku vaiti zvamurimi nokuzodya nyama yepoto ukanzwa zvavataura vanenge vati zvamurimi nokuzodya bedinonoka usiku kuti zvatirisi takutoti mashoko iwayo haashandwe nezvataurwa, anoshandwa nawo nezvisina kutaurwa. Zvavasina kutaura ndo zvavari kureva zvokuti musadye, but ivo vanoti zvamurimi mukozodya. So information yemunhu ati kurei. You need to mature and grow in the things of the Lord. Why? Because pamwe pacho unoita wrong nokuti zvawakanzwa ndizvo, but wakatadza kunzwa sina kugora. I'll give this example. Jesu unoti kuna Legio, chiregera kunditeera but enda unoudza vanhu Mwari zvaakuitira. The same Jesus anoti akaporesa mumwe munhu obva atosaudza vanhu. Anomunzwa Jesu achidaro, don't tell people. But kuna Legio anoti enda unoudza vanhu.
So zvaindinetsa kuti indaa achitange ane two sides, anoda kuti vanhu vape testimony pamwe pacho haadi. Ndikazodiscover kuti Jesu unoshanda newisdom uye nemweya wokunjira. Aiziva type yevanhu vekuudza izvozvo. Why? Kune vanhu vekuti vakarapidzwa chinhu ndochavanoita izvozvo. Saka ukatotoda kuvatenda munoudza vanhu unosatomboudza munhu. Ndofunga wakamboita shamwari yakadaro. Nokuti please asikana. Iye anoramba achirwadziwa nazvo kuti akachangarapidzwa izvo ndochitaura chete. So just with wisdom, aitoziva kuti ndingamurambidza shoko rafamba. Aitoda kuti testimony isvike kuvanhu kuti Jesu aporesa munhu. But aiziva ndikamutuma kuti ndakuporesa udza vanhu haatumikewo. But ukamurambidza wamutuma. Original information. Ndakaizana ina mwana kuseri ndikanyatsoroti hasi wangu zvokuti mwana ndizvo but kuti ndewangu here ndopane nyaya. So azviona kuti mwana hasi wake akaziva kuti kana ndichiita debate nemumwe wangu handiwine nokuti ndine hope sere anowanzomukira achiita tuntu wake. Taakuenda to the king akakumbira wisdom from the Lord. Ndokubva vaenda kumba kwaSolomoni. Sindi muridzi wemwana vakasvika information yekuti ndewangu. Zvoita sekunge mai ava kutodawo mwana uyu. Gamba havamude, it's a matter of time. Solomoni paanobata banga mai vasiriwo vanoti mambo urayai. Ndozodana neproblem yangu. Ndozodana kuti mwana akada dzoda kuchikora munamba 1. Inani porofite bandira kubata. Munhu wako iproblem. Anamu yako number 1 munhu wako. But anakuya itaura mamashoko akachiti I love you, I miss you. But wanyasomutarisa ndoti ndinoda kudzikwe. Vakaenda kuna mambo vaine chichemo but vakasvika kuti ndewangu svika mambo vakati aitsipe banga toda kudivhaita mwana into 2. Banga rinorepresenta death. So wekuraya vakabva tini namambo unofunga tinowirirana. Tese tine pfungwa yekungokapedzisa kamwana. Do you know there are times yekuti wauya kuchechi kutodemba kuna Mwari nekuchema kuti Mwari achinje upenyu hwako. Mwari vanoshandisa action yekuti unyatsoona sekunge vanowirirana nedambudziko rako kudarika iwewe. Zvokuti vanoita sekunge vada kutokuomesera wese. Kunyika kune zvaitika wakabirwa mari dzako pavharwa nevanhu wauya kuchechi kuna Mwari anokusimudza wakabva wanzichiunza imwe yacho in the name of offering. Kunezoti vanhu vakafanana vakutondipedzisa kunzawo kudabirwa muno vakutora futi kwese kubuda kwayo iyi ine zita rokunzi offering but inenge ichitobuda futi. Saka ukanyatsoanalyze kuti vanhu ava nevari panze ava havana kusiyana. Ava vakangochinja zita but kwese kutoona. Pane pazvinoita sekunge zvinofanana kuti yarayira mwana akafa maenda kune wacho ane wisdom ari kubata banga pamusoro pemwana. But Solomon paari kubata banga is just like a picture yeshoko raMwari. The word of the Lord is like a double-edged sword. So paabata shoko raMwari pamusoro pemwana ari kutsvaka vanowirirana neshoko. Shoko rinoti kudii? If you give, you receive. So amai vari kuda mwana vakataura mashoko ekunge havachada. Vakati mwambo musaurare asipai uyu. Inenge picture yekuti andasarenga chingomupai. Mambo ndobva vaziva kuti wese anoda kupa ndiye anofanirwa kupiwa. Anoda musamupe. To me, this picture of this story is the same like Genesis 22. Mwari pavakati kuna Abrahamu yani mwana wako unodisa udipi. Kuna twaitobvutira nawo futi. Waunoda ndikumuda kutonzerana. Yakapera sei? Abrahamu wakabata banga pamusoro paIsaac. Mwari wakati chiregera. So Solomon with the wisdom wakaziva kuti banga rikabatwa mai chaivo vanodzokera nemwana wavo. People of God hear me very well. Une zvaunoda kuti Mwari vaite muupenyu hwako. But pane action iri on demand. Jesu ari mwana waMwari aiti akaporesa munhu. Aipa credit kumunhu waaporesa kudarika kuadvertisa power rake. Asi akamunzwa Jesu achiti wazviona ndine original. Straight from heaven. Yapera situation. Jesu waiti aiwa
kutenda kwako aipa credit kumunhu wacho waaporesa kuti une kutenda kwakonzera kuti simba rangu rimanifest muupenyu wako. Bhaibheri rangu robva rati kutenda kusina mabasa wakafa. Faith is demand inodiwa for the manifestation of power in your life. So vanhu havari tu vanogara muimba hwani, vanhu iva vari tu ndiwe ndini, nokuti pauri papa muri tu. Saka uchiona paunofa vanhu vanoti munhu aenda, kunoti pane chimwe chinosara chiri kunzi asi munhu. But for the meantime chatiri kuti munhu ndiwe, but ukafa vanhu vanoti hausisiriwe munhu aenda. Kunoti muri tu, flesh na spirit. Saka flesh na spirit vane battle one yavanorwisana. Nyama yakatongwa kudhara. Flesh and blood will not inherit the kingdom of God. Yet kuti uye kucheshi you need flesh and blood. Saka nyama inenge ichiti iwo kundinetsa ndagara kuenda. Saka tuenderei. Pane kudzodzerana zvekingdom yaMwari kusikaite. Nyama yakatongwa kudhara, nyama neropa zvipinde uchi hwaMwari, but unotoda nyama neropa kuti uye kucheshi. Saka nyama uchinzwa ichikuudza kuti aiwa usaenda, inenge ichitozva kuti kuenda nekusaenda zvakafanana. Pavakaenda nezvipo zvokuti vape Maria paberekwa Jesu, havana kutanga vasvika kuna mambo aberekwa, vakasvika kuna mambo anga akagadzwa kumba kwaHerodhi. Kunati Herodhi waida kuroga magifts amambo aberekwa. Spirit yako payakava born again inorepresenta Kristu, but nyama yako yakaberekwa Mwari inorepresenta Herodhi's house. Kune tsika yekuti tikaenda kwaHerodhi, the star will not shine again. Inovigwa. Amai vabvuta mwana wemumwe ndokubva vaendesa akafa kune mumwe wavo. Law of exchange. Yekuti it will take time kuti ugone kudiscover kuti zvandinazvo hazvisi zvangu. Why? Nokuti kune law yekuti chakaberekwa chinofa. Saka unogona kuzvitenda kuti ndofunga nguva yakwana zvafa ndiye mwana wacho wadapiwa ndizvozvo. But as far as the type yamai vakati I examined, tabuda church inoexamine the word. What the word of God is the Son of God. Yasoongorora pamusoro paKristu anova iye shoko. Unzwe kuti rinoti kudii, kana waziva zvarinotaura haurambe uchibhabhadzira zvakafa. It's time for revival. Ngachimuke, ndakuda kuchipeyo, ndakuda kunamatawo Mwari mupenyu anoita zvinhu. Kwete kuti unongochipinda kuno kana zvanetsawo nzvenga woenda kune muita ti. Kunati unotobuda pachena kuti pedu kwakafaiva padomo ino. Ndakuda zvibheri maprayers revival nokuchinja life. Tinongoti nzve. Ina handiprofite pane nitozo kuti unongoti nzve zvako. Because unonyatsoziva kuti mwana ndewedu bati kufa. Why am I saying this to you? Ndikuda kuti kuve neshungu yekuti Mwari bring the revival in our midst. Use me as a vessel to revive this dead child. I say kuti kana one revelation then you run away. Kana one revelation, may God use you for the better of your brethren in the house. Kubhabhadzira zvakafa kunongoitika usiku chete. Zvanzi mangwanani kwane chiedza ndopandakawana chance. Usiku zvichida mumba manga mune light, but level yelight yerambi rakatadza kuti anyatsedzamena zvakanaka. Revelation ine malevels nemadimensions. Mukusha akakusha mbeu, Mark chapter 4 verse 8. Zvanzi wakakusha mbeu paivhu rakanaka, imwe ndokubva yamera 100-fold, imwe 60, imwe 30. A good seed for good soil, but 3 categories. Apana iri padombo, apana iri paminzwa. Good seed for good soil, but iri pane 3 categories. Saka even 30% is a type of a believer. Any information yakwamwari, but asati akura muzvinhu zvekwamwari. Saka zvinotoda kuti ave neunderstanding yekuti vanokopareta pa100 ndevamwari futi. Nokuti nepfungwa yekuti vakamboita zvinodarika zvawakatenda hasi Mwari. You know kuti vadzidzi pavakaona Jesu achifamba pamvura achiva kwaari vakatya, havana kufara. Jesu ari solution, but paaifamba pamvura achienda kubhoti vanhu vakati that's impossible. That's why statement yaPeter inotaridza doubt yekuti Ishe kana murimi nditenderei ndiuye. In other words, haasi kuti ndimi ari kuda tombokubvetaiwa ndashuwa nemifisi. Ishe kana murimi nditendereiwo ndiuye.
isaini yekuti hatina shuwa nemi asi tinokuteverai. Kurati tine level yekukuzivai but tinokuzivai nenhoo bhuti rangu hatisanda kuoneni chino pamvura. This is a new thing. Saka ndiri kungojambira muzvinhu zvitsva sina kuvheta kuti ndimire. Iye mwana wacho achiti behold I'll do a new thing. Hama dzangu Mwari unoita zvinhu to a level yekuti vamwe vari pa 30% vanofungidzira kuti haasiriye kana akuoparika pa 100. Kune zvinhu zvinoitika nezera. Tikaita crusade kana pamba yakamwana kadiki zokanamatira panapa akati kudawo kuva nendebvu pamfana ne5 years hatina mati ndoko kati kura. Zvimwe hazvidi prayer zvinoda growth kura. Ukakura unotonetseka kuzoshevha dzawaichemberera. So munganyangwa manga muine light but light ino rakakundwa level yechiedza neMorning light zuva rabuda. So there are levels a light. Saka toda kune light rekuti rikaiswa vanhu vanotamba bhora unonzi maflood lights. Ukaisa aya hatambiki but malaita wese ukazoshandisa torch yefoni hatambiki wese but ese malaiti but ane malevels. Saka danger yechechi ndeyekuti tikangogumira pa 30 kwese kune 60 ne100 asi Mwari ende atendeko Satan. Inzwa ini ndichita olevo mates dzaindinetsa. So mwana wangu paakauya achida kuti homework yemates musikana wangu ndakamuti mwanangu dzinondinetsa handina kuti dzinonetsa. Ndo statement yakamubatsira. Why? Because akanodzidza kune mumwe anodzigona ndokubva azopasa mates akaberekwa nababa vasingagone mates nekuti baba vakaparidza chokwadi dzinondinetsa kwete kuti dzinonetsa. Kurati ndiri kusiya room of improvement kwaari kuti dzinogoneka but pano dzakaramba. So no danger yekuti in the ministry, in the work of God now, if you are a leader uri gifted in a certain area, Mwari vakaita zvinhu in another area unogona kufila jealous obva wataiwa zvirikwa asi Mwari meti dzinowekeka dzinogoneka but pano dzainetsa. So izvozvo zvinopa kuti mwana wangu paanozogona meti akudzidzidza haasi kundipandukira adotondibatsirawo mune ramangwana rangu. Kuexaimina mwana wine Morning light kunoita kuti uzoti ndakaona tanesikava pano akazodai apa akazodai saka uyu hongu kufa kuriko but uyu haasiriye. Toti wakaipa anogona kukupa zvakafa zvakafanana nezviperi zvawanga uinazvo nokuti hausati wakuzoti zvichiri zviperi zvaioneka sei. Don't settle for less. It's time for revival. Tsvaka Mwari. Mwari ari mushoko rake. Inzwa revelation kana ikava different understanding chandinoziva purpose yeshoko raMwari will be the same. Hakuna revelation inobvisa vanhu kuna Mwari, kune revelation inoseredza vanhu close to God. Judges chapter 14 verse 4. Zvanzi Samson akati kuna vabereki vake ndiperekedzei kuTimuna ndine musikana wandaona wechiFiristia wandiri kuda. Vabereki vake ndokubva vamuti hakuna here musikana akanaka kuhama dzako kwaIsraeri zvawaakuda vaFiristia vasina kudzingiswa. Iyo verse 14 ndokubva yati zvakare, for his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. His parents were quoting scriptures, yet they did not know the move of God. Zvamakuita zvisa pariri kuti vabereki vake vakati hakuna here kuhama dzako zvawaakuda muFiristia asina kudzingiswa. Ndokubva rati his parents did not know, yet they knew scriptures, but they did not know the move of God. Pane paunoita nharo zvinhu zvaMwari nokuti uri kuvhura vhesi, yet iwe pavhesi pacho hauna kuvhurika ndiwo ungorivhura. Pane patinoresista the move of God takamira pakuti apa panoti apa. Bhaibheri rangu rinoti muchaturika maoko pane vanorwara vachapora. Bandakanzwa shoko richiti Peter aita akapfuura vanhu vaiendesa vanorwara pamuvhuri wake vachiporesa. Pandakainzwa muvhuri waPeter, hakuna instruction yekuti vanhu ngavaende pamuvhuri yenyu.
kune instruction yekuti you lay hands upon the sick. Saka Peter yemvura aitora personal revelation, and it was of God. Kune zvekuti 3 disciples dzakawitnessa transfiguration: Peter, James and John, amount of transfiguration. The rest vari 9 havana chavakaona. Zvokuti kana vava kuparidza vanogona kutosiyana maparidziro, because Peter kana zvamubata anoti Mose ndakamuona, Elijah ndikamuona. Unozonzwa Thomas akupenya vamwe kuti vakomana vacho vanozowedzera, hatese kuti vadzidzi, vati pane pavanozoda kuspice tuma-message twavo. Haveni kuti vanozvitora kupi. Vese ma-disciples vati pane ma-dimensions asina kusvikwa nevamwe. Kune chavasina kuwitnessa pamusoro. Zvona kuti vanogona kutopikisana pakushandira Mwari. Original information iripo here, unayo here. Kana usina knowledge inotsvakwa, you must acquire knowledge. Vanotora Sandra chipinda munhu machichema pati pakukwara vakuvara. Ende chavakuwadza manje haisi yekuti Mwari haazive, ndeyekuti iwo havazive. Do you know kune information yekuti ukaziva unobatsirika fast? Saka uchiona kuti munhu ukainoti wari kuna chiremba ane zvaanokubvunza ari akadzidza kudarika iwe. Iwe hauna kuda kudzidza kudarika doctor, but doctor atanga kubvunza iwewe zvimwe zvinhu, iwe usina chikoro. Unongosvika kuti ndiri kubva mudumbu. Temu rekuti mudumbu, dumbu rakakura, mune maorgans akawanda. Unenge wataura nyaya dzakawandisa kwati mudumbu. Une makidneys, une chii, une heart. Saka unoti mudumbu, unenge wataura nyaya yekuti haurapiki. Kusvika anozvidownload akubvunza manje kuti manga madyei madeko, paunoti bhinzo ndikufufutirwa. Zvaizi kuti urapike. Why? Because une information inoita kuti ubatsirike. Tinomboita ma-prayer sessions, munhu anouya ungoti ndiri kuemba kubasa. Ndopaanogumira kubasa handifarire. But wagonyatsoona kuti munhu uyu isimbewo zvayo. Saka kuti uudze kuti ndo usimba anotononga aone. Ada kunamatiwa kudiwa neusimbewo. Usatinoona nokuti kuti prayer haishande, but prayer ine chekuita neari kudziwa prayer. Alright, Paul Yabo, and we believe in miracles, miracle working God. That's true. Paul Yabo, title could say, "Don't assume the Mago, don't you? What I want to be an engineer." He has nothing of school. Today, right now, be an engineer. Where can I watch 10 women now? When you're not be manja, when you are a simba. Sana wacha wanaokufunda sibali lipo kasi nuni engineer kule. I love this show. Je kuwe doctor, it takes more years to start and practice and shika wa qualified doctor nema call, but kune shortcut ikutuka enda kuchipinge 1 week wa kura, but vanobva wakuita stari kuti which doctor mubvunzo chiremba udzi was how to remember for you 2 weeks. I examined the child in the morning. Don't know kuti aiwa unofiwa hapo ngati ichi. Zvinhu zvakaoma but muombero uya usiriwo wangu toda kuti tiende kuna tenzi tunotaura nyaya idzi. Handisi kuzozorora kusvika nyaya yagadziriswa gocha ndinoziva Jesu haana kuenda paKalvari otambudzwa ndorarame life yakadai so. Iyi life haisi mwana waMwari ane ropa rakaenda pamuchinjikwa. Pane zvinofanirwa kuitika zvakanaka muupenyu hwangu, ndinamata Mwari upenyu akanaka. Iye ungonzi it's okay, hatomamirira zvenyika yacho. Ingowani munyika macho kune vanhu vanokuitirwa zvakanaka. Why me? Church means way. Tikashaya original information, even prayer life shayo, we pray amiss. Muhammad ta adauna mato tupa Mwari vandide.
That's wrong. Mwari vakatokuda uchiri nyika usati wabeliever. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Mwari haana kukuda nokuti uri right, akakuda kuti akuite right. Aona mwana prodigal son problem yaakaita, he was more prodigal than akadzoka kana raakaita. Because paakadzoka anga akuda kuchinja identity. Baba musanditore semwana. Chinoita kuti ave mwana haisi character. Blood. But iye manje arikuti because zvakaita zvakaipa zvese amusanditore semwana. In other words, arikuti mudhara hausisina umwe mwana une wani. Indadzoka pana ndadzokerera zviri pano zvinowanikwa pano zvoukama pasisina. Munhu akajaja nyaya dzake. Munhu akaita mataredzi mosva haatendere kuti aiwa ashuwa ndakakanya chiripaiwo 6 months. Unopa mutongo wemhosva kukupa mutongo according to the constitution. So prodigal son aida kutonga nyaya dzake ari atadza futi. Adzoka nokuti achadzizena as a son. Why? Because sin yamunyepera kuti are no longer a son. Mwari anotunda Moses inotaura naFaro to let my people go. Havana kuva vanhu vaMwari nokuti vanga vabuda muEgypt. Vaiva vanhu vaMwari vachiri muEgypt. My people. Mwari aito recognize as slaves kuti these are my people. So havana kubuda kuti vave vaMwari, vakabuda nokuti vaiva vaMwari. Original information ndevamwari nyangwe vari munhamo. So reasoning yavo inofanira kuziva pakuti tiri vana vaMwari nyangwe tiine nhamo. But nhamo inosvika pakuparidzira manje kuti hausi waMwari ende Mwari hakude, saka lefi yako yakadai. Why? Zvinoita kuti kana wauya kuprayer manje utange kutaura sekunge kunyengetedza Mwari. Kunyengetera hakusi kunyengetedza. Aiwa Mwari agara mutokuda, wakaipa hadi kuti uzvizive kuti Mwari anokuda. Ada kupa mentality yekuti ukanamata Mwari anozongokudawo. Yet akatokuda uchiri nyika. So tikashaiwa original information, even prayer life yacho haite mushi. Even kana mumanzi music masongs atinozoimba acho anenge achibva pakuti no level of our understanding. Kune nziyo dzinofanirwa kuitwa phase out. Kwete nekuti ndedzasatani dzaiva pachiro chekuziva kwataiva nako kare. We must learn to grow and sing new songs. Ndichita olevo mai vangu vaitaura nemuti mwana wangu atiri musikanzwa atiri kamuzukuru pana ita chikoro. Tabva kuchikoro taakushanda taakunyika vakauya pandiri vachichema ndofere ndisina muzukuru. The same person. Aita atipinda muzukuru akuti ndofere ndisina. Ndopatakaandastenda kuti zvaitaurwa maringe time yandaiva. Hazvina kuipa but then ndakazviita mune imwe time zvanga zvakaipa. So panoda improvement. Kune zvakafunga kare zvikaibwawo kare nekuda kwelevel nezera rekuziva kwavo. Zvisisaite nhasi. Kune nyaya dzakanaka kugara mazuva ano kana kushamisira kwaitwa uzati kare kurara pamubhedha kwaishamisira. Vainotoudzawo nenyaya mufuke ndine mubhedha. Kana foni chaiyo, cellphone, iwe. Usina kutomufonera vanogona kungokana ringtones kuti vanongoziva kuti munayo mugokombo. Yairema zvekutodaro. Saka yaiti munari mbozha, zvaitoswa kuti ndezvembozha. Izvo zvingori zvelife. That's a wrong name kuti munari mbozha. Hapana mbozha iripo pai, communication. But izita rakavapo kare. Kune zvoda kuchinjwa. All right, I'll give you this understanding. Anoziva kuti pakava nepolitical party, haisi politics example. Pakava nepolitical party, inoda kunaisa kuti itonge werwu remunyika. Inonzi opposition. Opposition inotokupa picture kudhara kuti vari kupikisa ava. The same country. But opposition inotenga yakavenga nyika yacho. Why? Because yakashandisirwa zita kuti bato rinopikisa. Kwete ruda kuvaka nyika runopikisa chete. Saka chemberedzwa kuti kupikisa kuti musada kudzokera kumundu kupikisa.
I'm sure my time can help when I want to tell them that I made the fair it's my street preacher. I said, I want that number she to tell me that I want this. So this is the machine. But I don't see that. Because I'm not talking about the machine. You don't need some machine. Original information. You know, to win now with the boldness, with a better understanding. You know, you valid. But check your life. It's what gifts, spiritual gifts. And the Bible, some are prophets, some are evangelists, some are teachers. If some are evangelists, they can call you as an evangelist. Some are pastors, they can call you. Some are apostles, they can call you. But the prophet are weak. Yet in the same verse, in Bible, some are prophets, some are teachers, some are evangelists. To know what the prophet, yet and need you know to that the prophetic. Gift is valid. Vangeli kuti receive your job rakamudakira rova aripabasa kuti maplatidza muchinjikwa unozwa kuti avakurova zvepano tida kuenda musha but pane kaendero kamwe wako akadzvarwa oza kune vanhu vane blasphemy yekuti iye anotoziva kuti ave nestand nepaanogara mwana wakamuwanira nyasha but pakaya munhu achiparidza kuti receive your house anoti vatanga zvedzimba yeti yake akaiwaniswa nomwari but haditi mwari yako vamwe anozwa kuti asati vakunyatsoroora kutaura zvepasirino tisakanga zvokustreet twakomana vane vataura zvepasirino zvedumbu chete vataura zvekumusha kwaine dumbu racho rakaparidzwa wani kuna Genesis mwari vasika munhu havana kuti namata vakati idya first service first sermon bhuku mugarden reite yaingova eating not praying kutoenda conference udzoka kuti mwari vati vati mugacha Kamana zvema fasting zvataurwa paunzi munhu akakone chikafu mugarden saka akazaya kwandiri kustreet vafundisi paiwo list yemhuka dzisingadyiwe ndikati dzinodyiwa pedze osapani pamoto kutsvaga sina basa dzinodyiwa dzacho che wakuda list yedzaharamu ndomweya waadhamu wanzi idya yese siya uyu asati apedza inodyiwa akutangana neiwo wakaramu wacho unodi kungofokasa une zviri positive zvibuildewo life yako original information ukava nayo unova believer with the difference. Why? Nokuti exchange yakaitwa nyatsoongorora kuti ndizvo here izvi ndozvakaitwa naJesu pamuchinjikwa upenyu hwacho ndiwo ndopfungwa yaMwari kwete kuti ndizvozvo ishe vanoita kuda kwavo chakaberekwa chinofa saka kana mwana atofa so ndizvo Mwari anotipa umwe mukadzi akati nyange kuchinzi kunopiwa umwe but iyi ndoifaitira uyo asi wangu wakaipa ane tsika yekuti anotora zvisizvo okambira kuvanhu chaizvo onjengesa kukereke chechi inosvika pakugamuchira usiriwo Kristu philosophy nepfungwa dzevanhu no problem. Inzwa tine madispensation akasiyana saka ndakati challenge yechurch sometimes yekuti vakuru vane vachitaka bhadhara kuri vadiki vada kuenda nayo kuri safaneka kudzodzerana so bosi ava vanotaura vachingotaura kwayakabva nezvavaita ava vanoda kuti kuitwawo zvinoenda mberi saka toona mota ine magirazi maviri paunodhiraivha unofokasa nepawindi screen nokuti ndokurukuendwa ndokwawausimudzira mota kavhyumira unopota uchicheka you don't look through the view mirror uchicheki kungochekawo kumashure saka size yegirasi inongokuudza kukusha kwazvo kuti kwakavhiwa haisine yahopesere baupere vaiporesa hamuna ndabvunza kuti uyakari positive jesu nokwaporesa kwaive nezvirwere zvemazuva iwayo
dzemazuvano pakuda unyasha dzenguva ino. Give us today our daily bread. Chanezwa china kuimba but chiri fresh chingomobho. Saka vanosati vanatso kura uso muzvinhu zveupenyu. Hauna basa refresh. Istangotengerwa mapai padaishanda kuRistown industry. Tatapedza basa remurungu takanomira patotal paservice station. Muna COVID ndobva tenga mapai ati patatodya iye ari drive. Ndobva asvikomira mutauni angoruma yake. Ndobva ati osh. Zvachiitika. Ndobva waya kumashure zvikati. Mapai ari kupi? That no, we are okay, thank you sir. So that expire. Usabona kuti nhamo yekudze expiry date kana test yezvinhu usina basa nayo chikuru kudya. Recently, I'm in South Africa. Takanotenga chingwa Shoprite. So pano nani naye. Datu tukapatunda kubagara akachitarisa nubata iwachite. Tasai date. Kosa kuno patiyatsa zvema date kati. Chirimo zvacho chingwa. So life pano painoda upgrade ambition so. Unoita so my expiry date nekuti zviri fresh here. Ausimunoimanga manga. You deserve. Why don't you eat the good of the land? Why don't you eat the good of the land? And it cannot be good that mumu wesikarimo. Unotry kuhide but kuda zvakanaka mumu urimo. Kuda zvinhu mumu wese ukaona bishop kusvika kuSunday school. Kuda zvinhu nature yemunhu. Saka baba richiti musaitese mahedhendi asi pakunyengetera nokuti baba vedu vanoziva kuti munozvida. Bhaibheri rakatimakisa antinoda zvinhu nebhaibheri. Mwari vanotiziva kuti munozvida. Kakakuda good karimo. Ina love examples. Ndakaona munhu akatenga hembe pamberi. Abhadhara mari akuenda ndopaakadzoka zvanzi aiwa. Haina mabhatani akakwana. Second hand kutarisira kukwana. Ini second hand but unotoda zvinowanikwa panyowani. Nyowani kandoirita zvakakwana. But ipicha yekuti aiwa kuya iri kubhero but nyowani tinodzida. Zvakakwana tozvida but nguva yekune zvakashota. Inature yemunhu yekudawo zvakanaka. Original information. Ndeyekuenda for the best. So wakaipa unoita exchange. Aritora advantage yerima usiku. Saka kuda vanotaiwa, we need the revelation, we need the knowledge of the word of God. Mwari vanotidile nyaya. Bukura John Varati, in the last days I'll pour out my spirit. Sons and daughters will prophesy. Apana stare church when sons and daughters vekupi vamwari. Oh, achisi chipo chemachechi, chipo chevana vanonamata Mwari. But unogona kuenda kusisi. Iwochi tukarive kanoti munofanira kuita izvozvo. Wavhara wanzi zvinoitwa ikoko kana vada zveikoko moenda. Kati ndinori kai. I know if you become bishop or pastor, it's right here believer to cast out devils. But when you go to takamira munhu wamwari, yeti munhu wese kana ava mwana wamwari, kuna anonzi ma-rights nema-gifts. Zviri two zvakasiyana. It's your right as a believer. If you believe, you cast out devils. It's right yako as a believer. I see gifts. But when you patinoti nema-rights acho, we treat them as gifts. Unotoenga watopanduka wawanuka uchinamatira munhu chechi. Pakutopota uchinamatira madu uchitapa pastor manje. But ndizvo vanati if you believe, you cast out devils. I see calling here, asi ma-gifts, ma-rights. Alright. Let's not match. I want us to pray for God to give us a revelation concerning the baby. What's the baby? Shida relationship yako, shida upenyo wako. Yaso examine. Uone kuti azvina kumanipulate nemwe yechina ine ndo plan ya Mwari. Ndo pfungwa ya Mwari yacho ine. Maybe the babe I'm talking about is the spiritual gift you have. But kune vasingade kuti rioperate rive baby. May God help you.
Don't settle for less. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mashita ni mtara kupenyu wenu Baba. Chipenyu lochero. Kereke menyu. Mwari upenyu amita shiri pakati pebana. Baba ndinona mata nokutenda msungare. Muri mwana asikani atise mchendo wakanurama. I pray, Almighty God, for your grace and your favor to be upon the church. The living child. The living child. The living child. Kereke menyu. Tibate shipenu shinona rama. Tibate marizauti mapenyu. Baba, we don't want to settle for the dead. We pray that what you be as the truth, the way and the life. Do not tell the upenyu. Do not tell the nyasha. Do not tell the favor kukereke. Pachikoro pano pachikoina unani. Shabano shigila na kutari sila. Ani tendele shakafa. Kuya muruoko wao. Kuronga mwese mwaka ipa. Kunodakuwa mira destiny in future menu. Do not tell about the devil is a liar. Every law of exchange in which the devil is China. Kushama akabelekwa. Kwano pamnari. Pakatendera kutasabate jipenyu. Yamechano itamari chile chakafa. Do not tell the goshino mangwana ni ano. I speak life. I speak life. So away the God kind of life. Wanasika na ngaba teshipenyu. Wanakoma na ngaba teshipenyu. Mujitaka ova inolema. Mwarishira tinzeri. Nokutila nanenyo anotenda kaburi. Jese chakaputwa muruoko wake. Jese chakabiwa muruoko wake. Restoration. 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 Zorerezo. Zorerezo. Nyasha ngatiduruwe. Nesi taracheso. Yawasata labosha. Beketa laboshia kata. Mante barando laboshika ndaya. Bika kabosa. Benta baluga taya kata mate. Benta rakia ndaba. Mauga ndaba raso kota lianda. Ika dasaya. Menta barando. Yekete bosha. Ribaba saluga ta. Mante balatiata. I speak life. I speak life. I Shipenyu gashibatike. Shipenyu gashibatike.